Kirisimasi bhokisi. Mazimbabwe. Ndinokugamuchirai kuchirongwa chedu chenganonyorwa, chirongwa chamunenge muchitungamirirwa neni mwenyisarungano wenyu Jaya Guru Dapi Mushagadi mukuru. Dapi rarobwa nesvimbo rikakwira mumuti, svimbo ikaryokera kumusana kuti tindi muti bvu. Nhasi uno ndinayo ngano yemabiko, ngano yokuryiwa kwezvinonaka pasi chigare. Kunyangwe dai kwakanga kusina kisimusi, asi vaitounganavo nguva dzemabiko vachinakirwa, vachinwa hukorwa, vachirya mashakada akabikwa anonaka ane dovi, vachirya zvinonaka. Ngano. Sezuva rekisimusi nhasi kudai izuva rokuti tinenge tichitandara, izuva ratinosangana hama neshamwari, dzimwe dzinenge dzabva kure kure, vamwe vatine nguri yakareba tanga tisati tavonana kusangana navo, kuda takaguma kuvonana navo parufu, asi nhasi tava kuchivonana panguva yomufaro. Vamwe vanouraya dziri ng'ombe, inototunga muti, bhuru romusha radonhapa, chirega vone rovhiwa, rine nyama yakakora ine manda, yozokwakwatiswa yobikwa yonaka zvisingambobviri. Vamwe vanorya dziri huku, vamwe mbudzi, makwai, zvichienda zvakangodaro. Ameno kuti kwenyu imi nhasi muri kurya chinyiko? Ngano. Zvino ngano yendinoda kukupai yakaitika kareko, iri pakati pashuro nagudo. Aya anga ari mabiko akabikwa nashuro. Asi hazvina kutangira pamabiko ka, zvakatangira pakurima kwavakanga vaita vari vaviri, iye shuro nagudo wake. Gudo nashuro vanga vari masahwira amandiriri. Apa vainobukama zvakare vari sekuru nani nomuzukuru, anga ari sekuru kuno mumwe ndigudo. Bukama bwavo bwanga bwakamira bwakadai. Uyu gudo hazvanzi yake ndivo vakanga vari mai vashuro. Kurevo kuti shuro achivona gudo, aivona gudo vari sekuru hazvanzi yamai. Ngano. Kwete sekuru baba budo, asi hazvanzi yamai. Iye gudo akanga atori mudiki kuna mai vashuro, nokuti budiki bwake bwaitoreva kuti gudo aiva wezera rimwe chete nashuro. Naizvozvo vakakura vari pamwe chete, vachitandara, vachidzidza, vachindovhima, vachindopfimba vasikana pamwe chete, kusvikira pavakatozorovora. Vakarovorerana, kureva kuti vakarovora iri nguva imwe chete, uye vakandorovora mukoma nomunun'una. Ngano. Ndokubva uya avakawo musha wake, uya avakawo musha wake. Ndokutozvara vana vavo vanga vakanaka, vakawanda, vana vaya vakakura, uyu shuro ane mhuri yake, uyu gudo ane mhuri yake. Asi chavasina kukanganwa kwanga kuri kufambidzana, vachiita mabasa pamwe chete. Kundovhima vaindovhima pamwe chete, vakandobata kana inga vamhembwe kana mhene kana tsvana, vaiuya nayo vodamburana pakati vogovana, uyu ondorya nemhuri yake, uyu ondorya nemhuri yake, sezvo anga ari masahwira. Zvino pakurima vairima futi pamwe chete, vorima pamwe chete, kana vokohwa pamwe chete, vozokamurirana zvirimwa zvavo zviya. Ndo pavanozopembera vachiita rinonzi jakwara, kana kuti mabiko ekufarira goho guru ravanenge vaita. Ngano. Saka rungano rwanhasi nderwejakwara rakaitwa nashuro. Ndokubva okoka shamwari yake nemhuri yayo, gudo nomudzimai nevana, kuti chiuyai tirye mabiko aya. Nekuti vakanga varima zvakanaka kusvikira pakukohwa. Zvavakanga varima izvi zvakanga zviri zviyo kana kuti rukweza. Vamwe munganetseka kuti gudo nashuro vairima chirudzii. Iye gudo uyu sezvo ari akanga aine munhu mukuru, ndiye aisungirira gejo pagumbo rake, ofamba achiridhonza, richitodini, richitosenyeura,
richitoumba muhwezva. Uyu shuro ndiye aizotevera kumashure achidonhedzera mbeu yezviyo, mbeu yorukweza. Zvino mvura yakazonaya senguva ino yezhizha, kunonaya mvura yakawanda ine mheni, mipande nemabhanan'ana, zvimvura mabwe, dzoritsotsi ramatsoti emvura, machururuchumbwi. Yanaya mvura ya, ndokubva rukweza rwamera. Rwakamera zvakanakisisa, rukati tsepete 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 noruvara rwemashizha. Rwakura vachisakurira, vachidzura mashawi, vachibvisa tsangadzi, sora nebundo remhando nemhando. Vaisakurira vachiisa zvese nemufudze wakavorera murakwani pamwe chete nenhoko dzavo vachiisa imomo. Ndokubva rukweza rwuya rwanyatsokura, horwo rwatodarika mumabvi, rwatokura, rwatopakata, ndokuchitanga kuchibereka vana varwo. Rukweza runobereka dzinonzi hura, kureva kuti zvimusoro zviya zvinenge zvakadai zvoita tumhonzi, tunotanga tune ruvara rwemashizha rwegirini, twozochitanga kuibva tuchitsvukira twakatsvukira. Rukweza rwuya ndokubva rwanyatsotsuka, kureva kuti rwanga rwaibva. Waiti wakamira kumucheto kwemunda, waichiva munda iwoyo iwe. Mhuka zhinji dzomunharaunda dzakatombofunga kuti shuro nagudo vakanga vaine divisi. Kunotohi kwanga kusina rumwe rukweza rwakamborimwa munharaunda imomo, rwakanga rwakasvika kutsvukira nokukorera serukweza rwakarimwa gore iroro nashuro nagudo. Ngano. Ndokubva vakamurirana napakati pakukohwa paya, ndokukohwa, ndokubva vondoisa zviyo zvavo mudura, mutsapi. Uyu dura rashuro, iri dura rani? Ragudo. Saka zviyo zvazvinoitwa zvinotangwa zvanikwa kuti zviome, zvooma, zvaoma kudero zvozopurwa. Saka vakabatana pamwe chete nemhuri dzavo, ndokubva votora mipuro yavo, ndokubva vawaridza rukweza rwese rwuya paruware, ndokutanga kupura, vachiimba nziyo dzainakidza, nziyo dzaizipa, nokuti kupura ibasa rinotoda kususukizwa nenziyo. Vapura, kureva kuti hura dziya dzapwanywa kukasara dziri mhonzi. Makanda aya ndo anonzi hundi, kureva kuti vakabvisa hundi parukweza rwuya. Hundi ndokubva vadzitsvaira ndokudzirasira kure uku. Panotozonaya mvura muna nyamavhuvhu inonzi kukura hundi, inobva yadini? Yatuta hundi yose iya. Asi idzi hwana tumhodzi tuya ndizvo zviyo zvinenge zvasara, zvochiiswa mutswanda, mumatengu. Ndokubva vakamurirana zvikanzi iwewo pako gudo ndezvizvizvi. Ndokubva atora matengu ake matanhatu. Uyu voshuro ndokutora matengu ake matanhatu. Ngano. Vakati zvatadai kana makore maviri chaiwo tinoita tichingorya. Ndokubva vaenda kudzimba dzavo, uyu waenda kumba kwake. Shuro ndokundoti kumudzimai wake, mai shuro, zvikanzi shewe, zvikanzi zvataitirwa nowe denga izvi hazvingaendi zvakadai. Matengu matanhatu ezviyo tanga tisati tamboakohwa. Saka ini ndanga ndichida kuti titende Mwari navadzimu vedu. Zvikanzi tovatenda nei? Zvikanzi ngatiite jakwara guru seratisati tamboita, ratinokoka chero nemhuka dzesango dzakasiyana-siyana, kusanganisira nagudo. Ngano. Zvokwadi mukadzi waShuro akabika doro raiisonaka. Rakatora mazuva aro manomwe, akatanga ambonyika saga rezviyo mumvura mutsime, ndokuzonyurura mushure mevhiki zvatanga kumera. Ndokubva ozviomesa kwakukanga zviyo zviya, ndokuzozvikuya kutswa nokukuya kusvika zvaita upfu hunonzi hwechimera, kureva kuti upfu hunobva muzviyo zvinenge zvakadini, zvakamera.
ndokubva ochizobika doro riya rakatora vhiki yose richibikwa, harisi doro rezuva rimwe bodo, rinototora nguri richienda chinhanu